tibheke kudai kureva kuti good news for somebody. Uise mugovera. Mugovera akanakisa sei? Oh. Ah, tsveleki, ah, tinofamba navo basa iri. Tikoona, uyai tisei pesi. Manati, manati. Tisei basi. Kuzviona. Imapinda mumain main. Kumashure uko kwakapera chapinda zvakare imomo zvedu but apa apa vatanga nesection iyi. Kureva kuti vanenge vada kungongorodza vachiinda kwese uko. Saka tachimboita bet tichiti mungasvika papi muzuva ranhasi angati pakona apa. I'm not so sure kuti vanopangenga here pakona ipapo kana kuti kwete. We'll see. Handiti? Eh, saka right baba Chugo muri sei? Taurai. Mukati merima. Zvofamba. Baba Chugo dumbu riri kupera. Eh, haringakoni kupera. Haringakoni kupera, pari kushandwa ka. Pari kushandwa. Haikona nema. Eh. Enda handitoridi. Amuridi. Uda six pack. Six pack. For who? Ndo varume. Baba wa six pack yaupa. Ah, six pack, go. Munayo here? Hayi, Bate chiwo. Hayi, Wotoipangawo? Yeah, ndotoidawo. Oh, kuda kuti mairi vavandu Kuti baba ngari zveshuwa shuwa vauya vakagwinya. Vakagwinya gwinya. Unogogwinyisa here kuno? Ah, Like, unogwinyisa. pane mubvunzo waibvunzwa nevanhu vandakamboona asi nyaya iyi takatomboitaura pano unofunga 3 days chaidzo tikatozi tinonga tisiyane nayo. Mubvunzo wedu wakanga wakamira wakadai: kwanzi ko plastering inotanga nekuzhe usingatangi nemukati here? Vamwe vevanhu etululu, answer the question. Kutanga nekwaunoda hazvina anokubvunza kuti kwewata. Muno munongoita chido chake. Saka hazvina here maeffects ekuti ukatanga nekuzhe mukati munogona kuzoresveka zvimwe zvinhu, kana kuti ukatanga nemukati kogona kuti paite perfection yezvimwe zvinhu? Ah, zvakangofanana. Plastering, plastering, hakuna kunoitwa itanga nekuzhe here kana kutanga nemukati, asi vanhu vakawanda vazhinji vanowanza kutanga nekuzhe zvichidhipenda nezvitinha zvavane vadi vashandisa. Kana ukashandisawo chinzwi, haungatangi kuplastira mukati, zvinotanga kuvhara kunze kona. Tome muchiitira ko izvi ka izvi zvanga zvisiri zvefu izvi? Hazvichiro kwawatanga asi. Kana kuti iwe watongojaira kutanga nekuzhe? Tajara nekutanga. I think kubva zvandakatanga kushanda napesi ndakaona kuti ajera kutanga nekuzhe. Takatombota setichatsanguranaka panapa, ndati tangai nemukati. Asha, ndikataura mazuva mangani kubaba Chuvho? Taurai chokwadi, baba Chuvho, kuti nyaya yekutanga nemukati haina kumbotodiscussiwa pano iyi. Mukati yakambotauka. Asi tichikakavara sevanhu vakava vasvikawo. Tasvika hatina kana mari, mukati moda mwedzi, pazhe panoda. Oh, ndo imwe nhau. Saka tikatanga kuzhe tombowanavo. Oh, ndo zvamaitira. Imwewo futi reason. Imwewo reason iwewe. Kumotaura zve Asi kuitira ndakasosera nditori nestress kuti kuvanhu vari kugonyanya kuita nharo kuti uda kutanga nekuzhe, izvo inhau yechelete. Asi Alright. zvakangofanana. Zvakangofanana. Ukatanga mukati. Haungatangi kupfekedza mukati usati wapfekedza. Oh, because mubvunzo wendakauona, saka vamwe vanhu vanenge vasinga unoziva chinoitika chekuti chii zvandakadzodzidza paindaneti, vanhu vanenge vasingatozivi kuti zvimwe zvinhu zvavanotibvunza toita tozviaddressa kupi. Kare. Kare tatombobatana makola kuseri kuno uku about the same things zvamunogona kuzotibvunza. Saka nhau iyoyoyo yakatosoitika pakaiwa 2 weeks ago, handiti? 2 weeks ago ndobva patanga kudiscusswa kunzi mukati ndimo ngamutangi kudi kuplastiwe idzi bandadzisita shoko kuti wadi kutanga actually sati tatomboya kuno tiri kuzhombe takaitaura futi nhau iyoyo kuti madi kutanga kuplasta mukati pese, akati hazvitototanga kuplasta kushe hanozviona. Ah, zvadii paya tazodii, tauyazve pano tati tangai mukati, vanhu vakati kwete, totanga kushe anozviona manje. Saka tikazongoti anozoti even murungu tikati ano because hauzoziviwo pamwe mumwe anenge akaudzwa kuti vanhu vanotangira chi mukati, vanhu vatangira kuzhe. Tikati ano inhau ikaita tirege vanhu vatange neko vari comfortable. Unoziva kuti mumwe munhu unogona kuzokureshera basa atsamwa chibundu chadai. Izvo pamwe inyau yekuti munhu angatodawo mari fast fast wokuti vakatangawo nekunokasira zvamataura izvi, asi une usingazvizivi seizvozvizvi. So zvinowozivawo mhuri yake yararama kamunhu apa. Izvo zvine musina stress. Eh, vamoni dzana baba ruva dziri kungobwinya wani. Taurai nevanhu ti. Iwe imashamarienza asi tiri bho kunoku kuanaka basa riri kufamba iri. Hamungozviona muchaona kuti basa redu mungozviona kuti basa redu riri kufamba riri zvakanaka-naka. Hatiri kubva naro kuti basa redu ripere. Mazuva ano muri mbinga. Ha mazuva ano ha mazuva ano ndakanaka. Ha nemhuriwo iri kufarawo kumusha ndakaturikirawo mhuriwo kuti iwanewo chikafu kumusha. Saka muri mbinga kudai ini zvehazvanzi yenyu handisi hamuoni musoro wangu mazuva ano ndikugara mudhuku. Kureva kuti hamuna kumira kwazvo zvokuti. Ah, musoro wenyu unofanirwa kutoti ugogadzikwawo kana apa chaumari ugadzikwe ugare wakaita smart. Mutigadzise here? Haka tikangowana mari unogadzikwa. Maruva ndomunyengeri mukuru kwazvo imi. Oh, ko mairuva mozovagadzisa sei? Mairuva, ah mairuva chavagadzisa idu kufamba kwe. Asi chimbondiudza izvozvi pfungwa menyu chii chamuri kufunga kuti mukasvika machivi moda kutanga kuita muchisvika musa munosvika moda kudii like moda kudii masvika kwamaudzi kuya. Ah, kwamaudzi kokuya katangotosvika unongotovonawo pamusha kuti pakamira sewo. Kuri kuchibva une makwenzi mumunda wototi muchene kutoti ugototi kana tongozvino nguva yekurima iya utsvaka mari urimisawo nemombewo. Urimisawo. Urimisawo Dai pfungwa dzino dzikaramba dzakadero baba Ruva. Iye zvino. Variko here vanorimira vamwe kwenyu? Na vari vakawandisa. Ko mukatsvaga anokutemerai makwenzi? Ah, variko. Na vanhu vano. Semunhu waakushanda kudai moti uchibva kumondosvika here kuchekerazve? Nako ingongotsvaka munhu wekutema makwenzi pamuondewo paya. Pangosarirawo paya. Kutotenga mbeu zvegore. Andendenga. Gore rapera makatenga? Ah, gore rapera handina. Ah, ndangotowana vamwe. Mombotenga bozokwa chimbeu. Ya, ndinototenga. Nemabakwe kwakurima kwakutsvakawo vanhu vemaricho. Eh, aya, chaiko. Iwe! Ndimaimboita mari chaiko ndomoitisavo. Moitisavo. Eh? Vagona kuti ah, ndabarova vomba uchiisa mari ichero yekutoshakuriravo. Vanhu kuti vazosakurira. Ya, kutoshakurira. Totovatita ndima $5 kana kuti $3. Dzoita mari kwenyu kwenyu. Ah, kuda matiringa kana. Akoko dai ndiriko kudepartment yefinance. Ya, aya pakanaka, pakanaka. Even vanhu vacho vanorimisa cho ndoda kutoziva kuti zvakamira sei movherevhetedzerwa zvepaya. Eh, hayi chokwadi. Hayi papa. Kana kungoti munhu woti ndouya asingamuyi. Munhu iko kuda kurimiwa. Eh, hayi koko chida. Kuti muchimubinga zvonetsa munhu otokura fry paya. Eh, hayi ha zvoda muri kuziva kutaura chokwadi. Kana ndenda zvonyanya kupinda muupenyu hwenyu. Hayi kana ah kana ah ndozvoti vari hayi kuti murime wosadza. Unogona nekuda kwangu, unogona nekuda kwenyu. Zvimwe eh hakuna ndinobatsirawo zvendingazivi. Okay. Makamborimisa here munhu? Ah nombe ndaingonochairira hazvo. Umaichairira vamwe vanhu? Hazvo Imamusati mamborimikwa. Ndakati. Nokuti izvozvi kune inonzi winda paya vanhu vanenge vachitoundurura kudai. Asati sati tatisvika ikoko. Right, tobva ipapo toenda panhau yekuti pakapa titabva nhau yekuti bheriya. Bheriya iya yamaisabhadhara imimi. Tabva nyaya yebheriya anoziva. Imi mose henyu kuti mhuri yenyu yakaya ichinzi vanhu vavasiya samwe vanhu vachinzi mungavakanzerehwe mubhuku reubheriya. Kureva kuti mumwe munhu wemumhuri menyu kanga ashaika unobva nerupasa kaune saka amoziva. Saka zviripo ndezvekuti kune mapolisi akasiyana siyana. Imi muchitondiona ndakadai baba Ruva ini handina kana funeral policy yandakambojoina ipapo pawenyu. Ndinotoriwo doko ndamuona ndakadai. Kureva kuti ini ndikange ndafa ndichavigwa pamwe nevanhu vebheriya. Bheriya iyoyi inoregwa ikwenyu ndo yakachipa. Unozviona. Handi muno hamubhadhari madhura dhura pemandereni. Handizivi chavhunza sabhuku nekuti pakapataugwa nhau yebheriya ndikati ah iyi nhau yebheriya iyi zvatinogona kuihendla tichiita todai sezvo moshandawo vanhu vese kana mumautsi vanenge vachiziziva kuti moshanda. Kare vanhu vese mamautsi vaizviziva kuti imimi munonzi musabhadhara hekera bheriya nekuti zvikwanisiro zvenyu zviri kunetsa. Asi iko zvino nyika yese yemamautsi vanozviziva kuti zvikwanisiro hazvichakunetsei, anomoziva kureva kuti nemi makuita maresponsibility ekuti munge muchibhadharawo burial pemonth, zvingamira kuti munobhadhara after mamanzi mangani ine merepesi tichifambirana. Ehe, nekuti nhau yenyu yakadhisikasiwa kubva ndichiko, ndikaiti iyi nhau yeburial musatipinza, because vakava vachida ndofunga tikubvisirei isusu mashemari yedziburial. But no, nhau yeburial isatipindiri mukati macho. Isu tati atanyanya kuvinga kuchi kunikini kumidzi kudzimba uku, ndokwatatanyanya kuvinga, kwete tibva taenda nemuburial. Saka nhau iyoyo yakatauka zvakare, tikati no, musabhuku vakazvihwisa, tikati zvatinoita bvaipo mbichana yoda kuita, tikati zvatokwanisa kuita sabhuku ndezvekudai, hatingati isusu nekuti babaro vatanga kushanda nhasi totanga kutokudzipa iwe ambozviwisa munoda kufemba, because kuti hatokwadi kushanda zvireve kuti munhu unofanira kusara asinawo yake mubhuku. Hakuna munhu usingazvizivi, nyange mamiliyonera chaivo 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 vanotoriwo muzvikwereti. Hakuna munhu asiri muzvikwereti. Ini ndotoriwo muzvikwereti, pese ari muchikwereti, baba yake ari muchikwereti, munhu wese atomaramawo nezvikwereti. Nyange ukati handiti zvikwereti, kasi 50 bond chikwereti. And also imwe nhau yatofanira kutarisa ndeyekuti mwedzi wenyu wekutanga muchishanda usakatombopera. Saka isusu hatingati kumhuri yenyu inoda kurarama, imi moda kurarama, moda kutenga shangu, moda kutenga hembe chaidzo chaidzo kuti mupfeke, munotengawo majuzi andinanewo, moda kutengera mhuri yenyu kuti zvinge ichishambidzikawo, andika tobva ipapo tototi zvikwereti zvose zvegore rino rese zveburial ibvai mabhadhari. Hazvisi fair. Ndozvandakatsanangura ndichiita kuti zvatinogona kuita isu toti mwedzi uno, handiti togara pasi, toti mwedzi uno wacho vanga vachifanira kubhadhara mari mhuri yekwana baba ari vaburial, votanga nemwedzi uno kubhadhara burial. Mwedzi ichifamba ichifamba, kwakuti vobhadhara mwedzi uyu nemumwe mwedzi wesure, mwedzi uyu nemumwe mwedzi wesure, zvichidero, nekuti hamungatoregi mari yese kuti iinde kuburial, hazviiti. Ambozviwisisa, ehe. Saka handina, handifungi kutiwo iyo komiti yavo inganga ichizoda kuomesa musoro kuti hazviiti, baba vanga vabhadhare burial iyoyo yose. Hakuna zvinhu zvakadero. Ehe, ende tiri ipapo futi, sezvo zviri zvinhu zvakanga zvambonzi avaregei vakadero, kuhwisisa kwevanhu kauko nesuwo nawo ngavachitihwisisa kuti e moshanda, asi hazvino kuti baba vamofanira kuvatorera mari yose kawani ine mhere. Ini wani ndakambokuti hamufi makaibata, asi makaibata semunhu one achinyatsohwisa kuti aiwa, situation yakamira so. Muzuva ranhasi muri kubata futi ke, ichokwadi here kuti muri kuda kubata chenete? Muri kuvaviwa here kamufara? Saka wepamba mamusingabhadhari o, kana usina chitupa wabhadhari, saka motanga kubhadhara kubva pamwedzi upi? Saka ndichavabvunza saka wanga makapota mwana nenyaya yemuchere iwoyo wo pagore vanosiita mari parusendo $5 gore rese. Saka manga matamwa kuti muchinzi kudii? Tinotoda mari yemuchero. Aitero ndiani? Ndosaka kune komiti yavo. Nekomiti yavo, kureva kuti vanhu vanee vagara pasi, nekuti satingakwanisi kunongedzera sabu ndimi makadero vega, titi kunenge kune komiti like ndozvandinoti tiite disclaimer, ndatozofunga kuti toda kuroverera mozvinzwisa mose wanditi kuti hazvizonaki kuti maka muchibatsigwa kwete sekuti pane munhu wari kukuda kukufikisai. Hazvisizvo shuwawo, ichokwadi kukuti iterai ichokwadi, mofanira kuteera. Isu kuchitoona tichiri kuno kumasango kwatiri kuno, tinotobhadharawo rendi kudzimba nyange tisingagariyo, animozviona. Saka matogona mandirangaridza kuti nemitero wechi unongoda kubhadharwa, asi kana wanzi unobhadharwa gore rese, tinototaura navo sabhuku vanohwisisa vaya, ndinotaura navo. Ehe, saka imwe nhau plus hatizodi kuti mota sekunzi nekuti maa muchinzi muri kutambudzika, moramba muchingoshandisa iroro word rekuti tiri kutambudzika, tiri kutambudzika, asi izvozvi zvinhu zvochinja, vamwe havazofari nazvo. Sabhuku pamwe nekomiti yavo vodi votsikirikwa kuti vakava vachitambudzika, asi kodina vachatambudziki sei muchiramba muchingovahura tsitsi, amozviona. Ndosaka vaona tairamba ticha tekiteki newe kuti. Usaramba uchidzokera sure, pinda mberi. Saka iyoyo nhau tichaitaura, ndofunga pachapera munomu kuplastiwa, tinoda kuti tigozogara pasi nani, ndofonera sapo, tohwa kuti nyaya iyoyo yakamira sei, imari. Then tadero, plus rega mwana, ndoda kubva ndati vazvizive, patichazopedza pedza baba Ruva, ini ndichaenda navo, inini nepeturi yemu ndichaenda nemupakweni, nekuti kune imwe futi nhau yada kuti ndibatsire kuva tivagadzirise. I think vanhu vese hakuna asingazvizivi kuti vana baba Ruva imhuri yedu yetofanira kuramba tichitongobatsira. Nyange mukandituka paindaneti kubva makuseni zvikarayira, hazvitombofi zvakandibata, because at the end of the day, naimi zvoitaro kuti vana baba Ruva vasaita mabheri, hazviiti. Ikangani nhaiwe pese tichivati toresai vana mabheri paya akawanda. Saka ndinotoona kuti nyange ndikavaudza izvozvi kuti vakaenda kumba mutoresa vana mabheri, vanogona kutongorega kuzviita. Saka ini pandichaendako ndichaspare maybe 2 days ndirimo machivi, ndoita kuti vana vatogwe mabhedzi. Vese vari vatatu havana mabheti. Baba Ruva havana kuzenge vazvifambira zvenhau dzemabheti izvozvo. Saka patinopedza basa tichainda, toti baba Ruva mota namai Ruva nevana vavatatu newitness pesi neuriko ikoko. Ndizvo here pesi? Ehe, une ariko ikoko netsamba dzinenge dzadiwa dzese, tinongonodzitsvaka, vana vababa Ruva vawane mabheti. Hatingati munhu unoita celebrity vanhu vasina mabheti. Hatidi celebrity nerakadero. Saka zvimwe izvo zvakaita sekuti mitero nebheriya, I think tinogona kuzosangana face to face nani nasabhuku tose tiripo, monyorekwa zvamunonyorerwa, mosara one marisiti enyu, nekuti kana iri mutero unongoda kunzi tione kuti wakabhadhara papi pacho. Saka I think ndo zvaizvo zvimwe zvatichadii, zvatichazogadzirisa tapedza project. Tinenge tichingodesa padivi tichidai, tikahwa mari yacho tobhajeta padivi, nekuti kapa tinozopedza, munopedza kuno kumadla mari yese pasuswa. Ipasi pedu nesuswa izvezvi. Munogoidla seiko? Indini ndinayo, munoidla sei? Mune mamboidla sei? Inini ore vaidla sei? Chikomesei maidla sei? Ini ndichibhajetera munhu, ndinobhajetera dumbu renyu ka nehuro yenyu paya. Saka vamwe vanogona kuti unovapirirei muvhidhiyo, unozitire chi? Ndinotovapirira muvhidhiyo baba Ruva nemhaka yekuti ndakazotoshamisika mumwe munhu wototi, "Ah, saka imondiudza baba Ruva vanotambira $10." Imagine, tokoti 10 chaiyo here kana kuti 110 10? Saka baba Ruristo, ndandimboda kukupai iri 5, andinaona kuti hazvisi fair. Ndovapai iri chii? Ndovapai 5 kuva ndovapai 10? Ngatauri, ngatiwirirane. Vaperi 10, because nhasi pane zvavanoda kushandisa. Kutaura chokwadi, ivo vangapasi zvava nhasi pane zvavanoda kuita, because nhasi unoona kushaisa. Ndovapa iri 10, mozviona ka, tiri kuwirirana tiri tose. Uyai kuno, uya kuno. Kaune ma5 maviri, kaune ma5, kausina ma5 maviri. Mozovachinja. Because ini manje ndakuenda mashopu apa, enda kusatengesaengesokuda kutenga maenergy. Oh, maenergy drink. Saka wadikudziwa itsigolaisa. Ini ndichaenda kudzosera $5 iyoyo iwe kuzovapa mangwana Sunday. Saka nhasi wokuwa 5, mangwana 5. Ehe, apa nokuti vachashandisa, handiziva vachashandisa. 5 ndinayo 1, asi sezvo vanhu Saka iwe kaune vachiona 5 1 ka, tifanira kuvapa 5 1, then mozovapa pamangwana, because mangwana vanoita off, Sunday vanoiita off. Zvokuti inorai inovigwa seiya yokuiva kumana tichiona. Zvakaitika kupiko? Chii chakaitika? Ndakaita zvakaiti ndakachi ndakatoti tesi ichijirewo $5. Takadhakwa tose tiri three. Chivhangu. Ibva madzibaba. Baba Ruva tavapa chenji yavo $5, varova $5, handiti mari iyi hachichaishandisi. Madhola aya vava vachinja zve? Ehe, vakandichinjira, ndakavapa five Oh, dollars. Ivo ndo vakati ndipe $5, akabata ndisaikurumidza kuiparadza. Ndobva ndati $5 chiisai apa, nditi worksuit. Ndobva tashandisa imwe yatakabatana navo. Muchimwa Saka mose sevarume. pakuzonodhakwa manje, changobva ndibvunza mari iyoyo kuti mari chimo here kana mari irimo. Chibvunza baba Ruva. Ndokuya ndobvisa mari iyo ndikati, "Ah, wakudii wakugadzirisa sefa?" Ndobva anoviga mubhegi. Saka mangwana pakumuka, munhu akangomuka akadhakwa. Ndangotobata manda. Ndobva